Right, greetings to Baba Nyanyu. I'm sorry, ma'am. Starang to Mike Man. Now recite our Wanyura. Starang to Mike Man hapa. Nakamirira Charles Kaseke mumina wangu. Tunosangana na mai. Ndawe yawo kudare kuno nenyaye Murimo uyane chipo che 7 years. 8 achigara wese nemwana wedu. Pana chawakatisa. Achacha tumunzwa isu wakuru. Sorry, ndawe kudare kuno kuti ritibatsiro nenyaya murume wandaka. Ora mukuru ngani kuti short so kufamba nenyaya ndivano. Iwe shamari. Wakuda pfuma yako. Ndizvo zvati. Ndizvo. Vanhu vagara 7 years nomwana wavo saka ndasoti zvakundisa rekaiti mubhedha wokutare kwamama vari kuda pfuma. Kazi kako sinzwa papa. Muno manje. Unobva kupi kumusha? Kuno swakani. Unochirwa. Handiti. Mwakutara. Tinoda kuramba tine tsika dzedu. Kama kwa meja sindo kwa munhu uchita zvomuita kuno kuti kusaka munhu. Nyaya yangu yakati rebe vaambuya vangu ini mai vabereka vadzimai vangu mumba mavo vakaberekwa vari 4 vari 4 kudaro 3 pana anasikuru vaviri namai vana baba vavo vakadaro then ambuya vangu ava ndobva vaitawo chi baba vavo vakadaro vari 1 so ini ndafambidzana nemudzimai wangu tichiri mukomana nemusikana ndaitoda kuwana zvakanaka ndobva ndamuzivisa ndobva tawirirana ndobva anotaura naana sekuru paakataura naana sekuru achidzoka ini ndakamuti pane zviri kutaura handisi kuona kari kupinda baba handiti ndobva adzokera vana sekuru vakamuti kana baba vako vachikwanisa kana vachida vanouya kana kuti vanodi vanotumira munhu ndobva ndamuti but still hapana kudi hapana kunyatsochena but eno ini nhandisi nyaya dzangu at least vadi vabvuma kuti baba vadi vauye then ndobva tazoenda panyaya yamai ndobva takabva tanomira nekuti inini vana baba vangu havana kukwanisa nguva yavo vari kumusha kwangutu asi vanditi enda unonotudza totaura kupi kudare saka indakabvunza vana baba vakati hazvigone kuti mai ava vamire samai nekuti vari kusangana kunani kuna mai havasi kusangana kunani kuna baba amai vapi ndati vana mubaba wanditi 3 vana sekuru ndobva vana baba vati hazvikwanisi kuti mai ava vadi vamire samai isusu tinoda mai vanobva kupi kuropa rani ramai patakadzokera kuna sekuru vana nasekuru vakati mai variko ndo mai vari kudi vari kushanda ndobva nyaya yedu yamira yakadaro takazosvika pakutizisana tatizisana ndakazonoshedzera ndataura nana baba takanoshedzera kuna vatezvara tashedzera kuna vatezvara ndobva tachiita futi problem kupi kuna anasekuru vanasekuru vakati iwewo unoziva mwana wedu unomuziva kuni nekuti kwakakurira vadzimai vangu ndobva ndakakurira ini vakati unomuziva takakurira kure saka wakanosheri akakurira kumusha kwanasekuru vakati iwe wazonoshedzera ukusei ungadiwe wauya kuno kwatiri isusu tazoenda kupi kumukwasha wedu nekuti isu nemukwasha tine nyaya dzedu dzatiinadzo saka hazvaikodzera kuti uende kupi kumukwasha ungadiwe wauya turi kupi kwatiri. Mazvinzwa here kutaura kuri kuita mukwasha zviri pachena kuti imimi dai munonokwirira atezva kana mune nyaya pamusoro pomunhu because uyu akatoudzwa naatezvara kunova ndokwachengetwa mwana asekuru but imi kana makaroora muchiziva kuti makaroora munokwirira atezvara venyu kuti vakaroodza mwana wedu. handitiuya nekuti haana kudaidzire kuna nasekuru mukadzi wake akaenda kwababa ndokwazvinozotaura ke kureva babava ka anasekuru ndobva vati iwe waenda kusei munhu tinonyaya naye zvichirevera kuti pamwe uyu ari kuda mwana waasina kuita sei asina kuroora amai vazvara mwana uyu uchingoti mwana ndowako chete asi paatezvara usina zvawakaita sei saka tiri kuti isusu imimi endai kwaatezvara munotaura naatezvara vanhu venyu nokuti imimi muri kuzivana naatezvara vanhu
venyu zvamakaita kuatezvara kana makabvisa pfuma munoteta chii kuenda ikoko maonera tiri kuita panyaya iyi mukwasha asati handi mukwasha usatobvisa pfuma process yandaona chete yekuti pakuti nyaya inonoke inyaya yekuti mukwasha akazoenda direct kuna atezvara kuti ndava kunoda kuti asi ini ndiri kuti iwo mukwasha chidzokera kuna ana asekuru kuti ana asekuru ini ndaakuda kuchiroora manzwe ana asekuru ayo pakubviswa marovha wati ndirovha ndaona ana atezvara vano bozi hauzobvisa pfuma atezvara sipo atezvara vachi paita nyaya mukwasha abva akwirirwa naatezvara saka tiri kuti ini atezvara ndine endai kwamakaroora munotaura nyaya yani uye hamumuzivewo hamusati mamuziva endai kwamakaroora kunova ndo kwamisa munhu akupe zvinhu zvenyu avo baba avo kwavo vakaziva mukwasha wavo mukwasha vakamuziva ndokuti akaenda kunoshedzera saka ava baba avo uyu mukwasha uyu ngaaende futi kuna atezvara vake atezvara avo ngavachienda kunanaatezvara vavo ndo zvatiri kureva kuti mwana uye wamakachengeta uye akuda kurohwa ava baba ava nemukwasha wousimuka voenda kushama atezvara kwakakurira mwana wenyu mwana uye kana arohwa manje ana atezvara kubvisa zvavo zvasara musoro wababa wopo baba imimi ndokuti ndiri mudzi womwana mazvita amaingirira inini ndaifudza kuti is the only way out ava vaisa request yekuti toda kuroorerwa shamari kubvisa roora uyu kana anofanwa kuenda kuna atezvara kopuwa list anofanwa kuzivisa kuna asekuru kwarerwa mwana kundada kuroora tezvara ava vanofanwa kuenda kutambira pfuma pamwe chete nani naatezvara atezvara vanofanwa kubvisa mari yavo avo sara vakabata wayavo mari iye kana makapa list yenyu mwana uyu iyo ava ndiwo atezvara vavo azvichinji kana asekuru vakatauzwa vataura unoroora kairi unoroora kairi ndo chivanhu ichocho uchangoroora kaviri saka uchangodzokera kuna nasekuru futi pachikupa mhosva kasi kubuda mhosva iyi ndipei list baba mashoko haavhikwe nekuti ndo chivanhu haavhikwe mashoko ndo chivanhu list onga uchiiziya here onga usingaiziya ini ndakupa list ndida kumbodzokera kuna ivo baba makaroorawo here makaroora here anditeererai munzwe zvakarutwa mubvunzo wangu maunzwa ndati makaroora here kumwana wamuri kuti mwana wenyu hamuna kuroora muri kuda pfuma chete kwete kuti tirongoda pfuma chete aiwa ndo zvazvareva hamugone kunoreva pfuma kumukwasha imi musati manoroora kumwana wenyu kwaakaberekwa pamusoro ipapo ndiri kupanzwisisa but nematsananguriro aitwa ekuti mukwasha kana akuuya uzobvisa mari ana atezvara vedu vanenge varipowo poitwa zvinoitwa ipapo ko imi musiwa makapa uyu pepa makaenda here kuatezvara asinapohwa atopohwa izvozvo amira uyu ataura ndichinzwa kusvika achiti akashedzera kuatezvara pepa ndikuvabvunza mubvunzo kuti imi makaendawo here kuti ana baba mukwasha wedu auya nezvizvi kana kuti ati zvakati ndaida kukumbirawo kuti mundibvunzire mukwasha kuti atibvunze mukwasha nekuti mukwasha ati ndakashedzera kwamuri ndizvozvo munhu asipo mukwasha uyu haamuzivi inini kutotanga kumuona mukwasha kudare muno pamusoro yatibatsirane pamusoro handitiifana mashoko mukwasha ndakaita mudaizire kuna atezvara vantu kurerai mimi saka muri kuti nhasi mukwasha pamusoro sezvataurwa namama kuti ndakapfeka bhachi remunhu asipo munhu asipo haazive mukwasha inini ndotanga kuonana nemukwasha nemukwasha aunovazera baba vako vasipo unovaziva here zvekuvaona pamafoni pamapikicha ndofunga inyaya avatezvara vada kuti zvifambe mushi
wada kuti iwe uchipinda mumusha zvinozikana uzive tezo rako ndiani. Background isina handinei nayo muno ndapuwa nyaya ndakutozivisa background. Mukwasha uyu anogona akagara nemudzimai uyu kwenguva diki agara esaida akatora mukadzi ava azomuramba akaenda nemimba yake akaenda nemwana mwana akarerwa kwaasekuru ndizvozvo here shamai ndizvozvo. Saka zvadaro stiwa avarambe avachinje dzibaba womunhu. Saka mupfuma vanongoida atezva anongoda iwe unongoroora kasi unoroora zviri pajekerere asekuru vachiziva kuti vatore zvo zvavo list ndaiona asekuru ndakazvinda kuna baba ndakapuwa list iwe une nguva here yakuda kuroora tibataziva ndisati ndava naye. Nuna baba vagara pano ndini baba mutaura mumizi wemwana akakomini inyika dzaive mwana wezvasvika mwana pacho anosheda anodzara imakatambafumei munisa kwati zvavaisinaanhu makadzi nemwana imwana wenyu mukisambeyechi ichezwa muisa mwana mumusha zvizvakava zvakanaka iyo nuyu fumai zvanona manguna chitwa gazviri pachikiri munorakangani ava ndovafana kudya pfuma yako ivo havafana kuidya unofana kudya nani wakabata change ndokunge yasara nemwana wavo oenda iwewe wakuenda kukuziva tezvara wako wakuziva kwakarerwani mudzimai wako. Maane makore mangani watora mudzimai? Asi 7 kutaura kwababa ini ndinomati 5 takagara tese 3 years ndobva tasiyana 2 years ndobva tasedzokerana 2 years. Saka ini ndinoverenga mashanu. Asi ndiye mudzimai wako? Ndiye mudzimai wangu andina. Isusu takuda nguva yekuti unopindisa muma list yanga isipo kasi kubudidza namambo list yavo inoenda rini pfuma inoenda rini? Ari kupikwa mudzimai wako? Ari kubasa kuBeatrice. Mubatsirana. Inoenda rini pfuma? Maonero angu uri mukomana mutema anopenya kuratidza kuti zvinhu zviri kuita sekufamba handa problem nazvo. Ndiri kutozoona kuti life yako haisi munhu akasara mumashure but zvinhu ndo zvangononoka chete. Inoenda rini pfuma? Pamusoro pedai ndanga ndiine mubvunzo. Ndinoda kuti ukandipa date ka ndinovaudza kuti pamubvunzo wako ndikutouziva. Mubvunzo wangu uri kuuya kupindira. Aiusiye ndipe date. Ndikuziva zvakuda kubvunza. Tiri muna June. Tiri muna June. Ndoda 6 months. Ndoda 6 months. That is nani? December. Christmas. Mubvunzo wako ndokuti kwavanondoziva sei imi ati December endai munobatana ati zvaravenyu mwana wangu arikuzodziwa pfuma muna December. Ndoda kuti ndibva ndapedzerana nemi pachinyaya ipi iyoyo ndo zvinoita kuti vanhu haukungatire zvinhu iwe usina kuziva se kuzvishandira. Zvino zvakasakurwa naavo siye vabvisa zvinhu zvavo zvokusakura iwo zvidya zvako zvokukohwa. Nyaya yechisotsi chakaitwa pazvindinari kuno nyaya ingava apa uyo baba apana kuorera kumba kwababa apana kuorera mudare muno anorera mudare muno ava baba vachipiwa pfuma nomukwasha wavo atezwa vava vakagarira pakumeji pamasvika pati patambisa aiyo zvandakaitwa inini akanorora nasaizvozvizvi vanorora nasaizvozvizvi nindopfumo wangu munyaya kuti enda unotorwa zvanozvezvi akatizwa nanhasi kana kusha kwacho akauya. Saka zvinhu zvakadai seava vakasimba rokuda kunoreva pfuma kuno uyu asi vasina chavakabvisa kumusha kwavakaroora kuda kuti wanda kudya kurera havadi kuroora havadi zvinhu zvese izvozvezvo darekto ndototorine simba rokutobata baba kuti kana vachinge vapiwa zvinhu zvanozobva zvakandidzwa atezvaravavo ava vauya kuva zvakapfava zvinokupfava. Inini ndafara munhu vese ava vanobva kwachitsa kwamambo chitsa ndizvozvo chitsa neni tinozivana zvakanyanya nepaanogara tinogara kumwe chete kwara tinogara kumwe chete
saka tinowirirana. Iyi nyaya iyi inofanira kuti pamichekere nekuti inosara chinetsa iwe. Ndataura kuti unoona kaviri kana kupunza musha wacho. Zvinhu zviri pazvinhu pamwe chete. Saka ndikukumbira baba, ivai honest. Dzorerai message nomurume aro. Mashoko akanditsvaga inini through social media. Akati nyaya yangu inini ndakandifunga kuti murume uyo achanyepa, havana chaanyepa murume. Inini mambo handina kuroora, kasi ndoda kuti mwana wangu aroorwe. Inini ndoda kubvisa zvangu inini. Zviende panoroorwa mwana wangu, panenge pane munhu wangu. Achiroorwa mwana wangu inini, chibvisa zvangu zvienda kuna naate zvangu. Inini chitora zvangu. Nemukwasha havaziva nezveshuwa. Asi vakambotaura vese. Inyepe. Mambotaura mese. Saka isu tinongoda kuti chivanhu chingofamba chiri chivanhu. Maita mapresidenti vauri. Inini mwana wangu akamitisa. Ndobva aramba. Mukadzi handizvizivi. Mwana uyu akaenda kunogara kwasekuru kusizokutaura kwakwewe. Akanofundiswa nasekuru vake, akapfingwa, akada kuroorwa. Vabereki nasekuru vake manje vakauya kukusha kuti vamushogomo. Saka muzukuru wenyu uyu akuda kuroorwa. Maita zvakanaka mabhugara yako. Isendiro chakati chaja zvinhu chakati baba isu hatina chatinotora pano torai zvinhu zvenyizvo. Atezora kuti vakuwasha maita basa mwana wenyu. Saka mwana uditinawo atezora vakatora zvinhu zvo ndozvakafanana nenyaya yekuitaurwa panapa. List wapo basa ritapedza izvo. Atezora itai honest, maita zvakanaka mauya muda kuti zvinhu zvigadzirike. Baba vavo chachitsotse chakaitwa zvishuwa hachirambike chakaitika. Ndivo vamwe vanhu vanokanganisa kuti zvinhu zvifambe musha. Kasi toda kuti zviite zvijekerere. Zvatika hakuminyikira zvagara zvinhu zvinoitika. Asi pane pawasiya wangoti December unopa date chairo. Because ukangoti December vanhu havazoziva manje kuti December uyu ndandichifunga 25 December asi ndine mubvunzo kana kuti chikumbiro. Ndanga ndichida kuita uri mubvunzo asi regai ndichiite chiri chikumbiro. Chakatimisa yanga iri nyaya yamai. Ndo zvakaita kuti kwedu isusu tibve tamira. Saka panyaya yamai panofanira kujeka. Manje haisiro nyaya yemudare manje. Asi ndoda kubatsira. Because haisiro nyaya yemudare. Ndakataura zvisizvo. Ana amai ava. Amai vazvara mudzimai wavo. Vana baba vavo. Handi ndizvo. Kasi vakazopuwa amai vamwe. Vana baba vavo. Ndizvozvo. Iwo uda baba umba mama. Amai umba mazvarwa. Ambuya vake. Auda amai baba vavo chaivo. Unokuziva. Kunozivikanwa nevava. Kunozivikanwa navachesha. Saka chikumbiro changu ndangoti ndichiite pano asi chiri kuenda kunani? Kuna achesha. Komana akangwara. Ipapo baba mukomana vari ready. Muona kanyaya yacho matangura maita ese yakachena. Nyaya yakatadza kuti vaendese pfuma avo. Vakagarawo pasi semhuri vanofunga kuti hatigone sekuendesa pfuma kuti tozorora kaviri. Iri mhosva yababa avo vanova ndivo vakati kune mwana wavo vashedzerwa vaifana kuchienda kwana atizva mwana wamakachengeta uye tazonzwa kuti anenge akudiwa nomumwe wauya naye anenge ashedzera utanga kufamba vari pai pamwe chete. Munhu akaipa panyaya yese ipapa ndibaba avo atizvarawo ndiye munhu akaipa panyaya iyo ndiari kukonzera kuti mukuwashaka azungaire. Avula angabvise mari ichienda kupa kusiriko ndinoroora riviri. Manzwa baba zvamashoko akutaura mambo pana kutokurayai pano nhasi. Mashoko pana paende mutaurira atizvara venyu kana mukwasha wembabvumirana kuti mukwasha wemaparist. Asekuru ako asi kuziva kunobviswa zviredzwa zvevana kuti mwana kana asina kuchengetwa kumusha kwaasekuru zvinhu zvofamba zvakanaka. Uye ndivachatsvaga adzimai vavo. Baba ndivanotsvaga adzimai vavo. Isirei kunaka. Iwewe dareka. Dare rine ndirako. Kuti nyaya yako inofanira kufamba zvakanaka. Unofanira kubata namba yevanhu veisa mudare munomu. Vari kuita nyaya yako ifambe zvakanaka. Ini ndabata 25 December. Musa 31 kana musa 1 ndokufona kuti mari yakaenda. Nokuti answer ndofanira kuiwana kuti mari yakazoenda. Yakaenda zvishoma. Ndokungati apedza naye. Kune chimwe chikumbiro chipa pasisi. Waita ako